MKE versus Volvo. Monunga one piece inyama inovava inovava ine chili. So tuda kuona chatanga kupedza piece yake ndiye chatura mariyo anenge ari shasha because inyama iyo inovavisa. Ndakajaira chili. Chiita tone go. 1-1 torai 1 torai 1. Kuzvamugwirana kunge iri. Atanga kupedza ndira mariyo. Tuda kuona kuti kutodya zvese kwete kudya muchisiya henyu muchiti. Atanga kupedza anotora mari iyoyo ndiye anenge ari shasha because nyama inovava amenova na MK inovava vovapedza MK waruza MK waruza MK waruza iwe MK ungaswerera kanyama ikako wakambodya namabhinya here yowe ukadya namagandanga chaiwo haudero iwe wakambodya namabhinya here wakambodya namabhinya here iwe mabhinya echikafu chaiwo chaiwo wokuti ungaswerera kaka kuswerera kanyama ikako mai we nhasi toonerera hedu maslei kwinaya zvaoda zvaoita panapa maslei kwinaya zvaoita Volvo versus MK andetoni maslei kwinaya zvaoita zvinovava izvi apa hapana kana mvura garai zvenugarai mupedza asi kana garai mupedza garai mupedza